Masquerade muri Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana karibu kutanka boku ya paneno channel. Please don't forget to subscribe. Kana chimudara subscribe, but don't forget to comment and share this video. Nasi muri Zimbabwe tawigira nyaya kupisa. Nyaya kumedza mu streets and social media. Ngofunga the blue movement here utsenda ya Nelson Chamisa yakapinda mblawayo during the weekend give to Stalusis wapamwechi namo chibaya vakana mblawayo apangwa ma meetings ni ma supporters a Nelson Chamisa vada kuloncha a new political party mshona mekunge va Nelson Chamisa vakabuda mbato retriple C hazvina kupera mushe muri Zimbabwe ku this movement pabuda ipo CCC member pani audio atakuvigirai CCC member abuda achichema nemaitiro aitwa zvino to movement iyoyi muri Zimbabwe abuda achitaura iye achiti nakufara nemaitikiro akaita zvinhu zvichinzi havana kupiwa mukana wekuti vabvunze ma questions on the way forward yenew party kuti kufamba sei asara iye achiti ma supporters a Nelson Chamisa achida kunzwisisa kuti why is it that vanhu vari kuleader this blue movement vane zvavakakanganisa muri Zimbabwe zvichinzi ngavabudira nechokwadi kuti chii chiri kuitika, otherwise this blue movement inenge iri yekunyepa muri Zimbabwe. Pane audio yatakuvigira yatotaura kuti munzwe motedza murifunga pamusoro penyaya iyi mu comment section kuti is this blue movement going to be successful kana kuti pane zviri kuitika behind the curtains muri Zimbabwe. Asi zvisineiwo hazvina kupera zvakadaro papa nemamwe memories aripo. Pane mamwe mascenes vanhu vaatenda, pane mamwe mascenes atoda kukuratidzai muri Zimbabwe vanhu vachifara during this movement vachiratidza support kuna Nelson Chamisa. Izwai audio iri then tokuratidzai mavideos ezvakaitika kubulawayo muri Zimbabwe. Libonani linjani makadi mese kana tichitaura nenyaya yekuti tinoda kuwaka blue nyowani ngatiite zvinhu nechokwadi. Zvimaitikira ari kuita zvinhu izvozvi zvaana kuitika nenzira yakanaka. Tanga tiine meeting kubulawayo tamobilize vanhu vese vauya zvakanaka pakatanga kuadresa mai mukwada vakapedza pakapinda Ostalos akapedza pakapinda Chibaya. Papedza Chibaya wazopanzwi pekuti vanhu vatorwe makwesheni vachibvunza oro wachitaura kuti iwewe wakasviba uchagadzira sei party nyowani sezvo iwe wanga uri part and parcel of the problem. Iwe maproblems ese tanga tichibva kweso because ndo pane nyaya kuti kana vanhu vakasviba wese wanafarai vanhu vanga nemibvunzo toda kubvunza kuti farai kwaunouya kumaprovinces uri toge tichita basa rekutora mari kuno kwaiuya kubulawayo uchitora mari kune vanhu vachabangu vanhu vanga vaida kubvunza but mazita towa surprise mazita abuda muhomwe mevanhu abuda mazita muhomwe mafarai uchitaura vanhu vaanga atikocha kuti vataure hatingawaki chinhu chinyowani kana tichitotanga necorruption izvozvi. What had happened in Bulawayo must not happen to other provinces. Hakuna munhu vanhu vanobvunza zviri pajikerere kana vachida kuti accuse iwe nyangori leader taurwa ndokuti ugadzirisike zvakanaka. Apa vandaona kuti timu iri riri kufamba iri harisi kufamba zvakanaka timu iri ranafarai nana Chibaya. Kana zvizvo zvavabvumirana kuti kubulawayo havabvunzi muhana havabvunzi mubvunzo wachatora vanhu vavo ivo vanenge vafeeda information ndovataure hazvinomira zvakanaka. People wanted to say the good about Chibaya and the bad about Chibaya. People wanted to say the good about Farai and the bad about Farai. Even kana vanga vaine zvekutaura pana vatsato vanga vachitaura but what had happened today, it's very bad. It's very bad. You are killing democracy. There is no democracy. Apuna kwatinenge tichienda as long as tichibudisa mazita muhomwe zvaitwa naFarai kubudisa mazita muhomwe achitaura vanhu vasiriwo vanhu vanotorwa jekere kuti iwe taura noti zvokubudisa muhomwe zvaitwa zvizvi. What have done Bulawayo in this thing tiri kutouraya blue yedu nyowani tava kutoiuraya. President must know that kuti no, these guys they had started, which means that they are building their own empire. Havasi kuwaka chinhu chapresident. Ndofunga mazvinzwira muri Zimbabwe CCC member achema achiti hazvina kupera mushe ku this blue movement iri kuitwa naOstalos pamwe chete na Haamo Chibaya iri kunzi it's paving a way for Nelson Chamisa kuti vazo address ma citizens on the way forward yenew party yavo. Hazvina kupera ipapa muri Zimbabwe. Pane marumors aripo ekuti this blue movement yakazara vanhu
vakaba mari ma election agents muri Zimbabwe vachauti nwende vabuda vachitaura izvi mushure mekunge Willard madzimba muto vakomenda paTwitter vachitaura vachiti this blue movement haiko, it's a factional agenda muri Zimbabwe. Ndofunga murungoona tweet iyo yapostwa na Honorable Willard madzimba muto muri Zimbabwe vabuda vachiti the Blue Brigade is a fictitious and deceptive factional agenda, a classic example of abuse of the perceived proximity to power. Mukomana, Haamo, Muchinhu, Ichi, ndini ndadaro, we must be disturbed when once a great movement that filled stadiums now is celebrated in halls and homes. Ndo zvabuda vachitaura na Willard madzimba muto vachitaura ivo vachiti movement iri kuitwa irunzi the blue movement ndeya gift stalo siziva naHaamo chichibaya zvichinzi izvo vachamisa avamo. He has nothing to do with this muri Zimbabwe. Tisingazonyanya chokwadi ere kana kuti vachauti nwende. Ndofunga muri kuona vabva reply to this post vachiti this is what is happening and a correct assessment of what is happening. People who stole money for election agents are the ones driving this deception muri Zimbabwe. Saka zviri kunzi izvo vaHaamo chichibaya pamwe chete naostalo siziva avo vari forefront of this movement vakaba mari yema-election agents. Ndo zvabuda vachitaurwa vachauti nwende. Ndofunga muri kuona iyo account yabuda ichiposta izvo yachauti nwende. Tisingazivi kuti munoona sei nyaya iyi muri Zimbabwe. Ndofunga ikambonetsawo nyaya iyo ichinzi ma-election agents ibato reCCC anonge apiwa mari yavo muri Zimbabwe. VaWillard madzimba muto vabuda chema vachiti ma-meetings aya why is it that ari kuitwa mudzimba nemahalls muri Zimbabwe. Chinzi there is no support for Nelson Chamisa. Zvikanzi iye Nelson Chamisa haamo muzvinhu izvi. Tisingazivi kuti munoiona sei nyaya iyi. Tiudze zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section kuti chii chiri kunyatsoitika muopposition party. Tiudze zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section.